dalo apo patiri kuti isusu zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa tochipinda munyaya yedu. Pane nyaya yanetsa pasocial media ndofunga mazuva maviri apfuura aya tatu kungona mavideo clip zvichinzi mwana ari kunzi akafa akaurayirwa kumasowe mweya wabva wazobuda uri pahama. Saka nekutenderera kwaita nyaya takabva tati aiwa regai titsvage nyaya tinzwe kuti kune zvinhu zvakambodaro here, kune chiitiko chakambodaro here chakaitika. Saka tabva takwanisa kubata mhuri vasangana nechiitiko ichi uyezve vachiuyopa ukama pamwe chete nasabhuku wavo vava naye ipapo uyezve vari paukama. Regai titange nekumuresa baba makadi yenyu baba tiripo hedu kuri seiko kwabviwa kuri nani zvakudambudziko ndiri vatauya naro andite alright. Saka imi ndimi baba vemufi uyezve muri sabhuku chokwadi andite aiwa tatenda makadiko mukwasha tiripo hedu kuri seiko kwabviwa imi mune ukama hwakadi namushakabvu nini nemushakabvu ndiri muningine mushakabvu muri muningine alright okay. Makadiko boys makasimba here ndiri right hangu apa ukama hwakamira sei? ndiri muzukuru wemushakabvu. Ndimi muzukuru ndimi makapotero. Oh my god. Alright. Alright, imbomira yenyu zvokudaro. Makadi yenyu mukwasha. Tiripo makadiwo tete tiri right kuri sei kwabviwa? Kwabviwa inhamo nematambudziko. Andite aiwa tinotenda makadiko asika. Tiripo makadi yenyu Soberai kapedyo kubva mamira kuri kudaro hanziko. Zvino mimi mukatya ini napanda kuturohwa nehana nezvatiri kuona panapa. Hana yangu yarohwa nehana panapa. Nezvandiri kuona panapa. Andite alright, okay. Right, ndofunga tingangodawo kunzwa nyaya iyi muchidii. Regai titange nemi baba andite kana mungangotiudzawo muchidimbu and then tochizoenda panevehukama tichinyatsotedza kuti zvakafamba sei uyezve nokuti nyaya yacho pari zvino yamira sei. Anditika chii chiri kuitika naimumuri? Ndokumberawo musvike pamicrophone ida. Ndotanga kunirondedzere kupa kurwara kwemurwere kana kuti kupa tabva kumbiga pakatanga kubuda mhepo ndotangira papi tete timunzwisise kuri kuenda nyaya yacho. Tikuda kutonzwa pazvakatangira. Right, pazvakatangira kuti mhepo isumuke yakatangira chabungopa mukuviga mufi. Taviga mufi takaungana semhuri nekuda kwekuti tanga tanyanyofirwa kwenguva yakareba. Alright. Kana muchiti tanga tafirwa kwenguva yakareba muri kuti chi muri kugara muchifirwa padiki munashaya ukama. Okay. Saka zvakava nechikadziko mukati memhuri tanga kuti ngatimbofamba ito ndichii chiri kukonzeresa kudaro. Alright, it's okay. Saka ngatite so matimi mushakabvu akarwara ari kubulawayo ndizvo achibva enda akanotorwa nemuzukuru uyu atorwa vakafamba sei? Regai tidzoke kuvasikana. Hanzi akauya bva azoendeswa kumasowe kwamuri vasikana nditi? Alright, mungatirondedzero chii chakaitika? Taenda nekumasowe takasvika kumasowe kundo kwamamagara muchiendera kwete tanga tangunzwa kuti kunoshandirwa muchida unobatsirwa zvibirai pecho. Saka taenda ikoko takasvika takashandirwa namamwe madzibaba. Madzibaba aya vakazotobvunza kuti munobva kupi? Tobva tavaudza kwatinobva. Ndobva vati anonzi Nhingi munomuziva here? Tobva tati hongu tinomuziva, ndibaba wedu. Ndobva ti vangatoti panapa nezuro vane dare romumusha menyu irori ende uyezve tanga tabata dare iri musati mauya kuti pane pachasvika mukomana andase anorwa nenjere asi muchimuona hazviratidzike sekudaro. Saka vakazoti takufonera baba venyu vazive kuti chii mwana wari kurwara. Ndobva vafonera kuna baba.
baba ndobva vazouya baba ava vamwe baba ndobva vati tinosangana mangwana ndoti mukomana ari sei ndobva tadzokera kumba hari mangwana achene takugadzira kuti tuende nemurwere asi murwere anga asiri mumbori serious asi nguva yandakazotaura kuti gatigeze tiende kupi tiende kwati akashandurwa nozuru murwere akatanga kuita serious ndopandakazofonera baba ndati baba mwana wenye izvi zvichatomboita kuti ngafambe naye zvinenge zvatokwidza baba vakati aiwa mireniita sei ndiuye ikoko pasina nguva baba vakasvika vachingoti svikei murwere akaita kukanuka angoti indobva ndati kuna wangu ari padhuze neni ko uyu yaonei akati baba vasvika takati aiwa zvakanaka vasvika takazoya mota kudzokera futi kuchechi kwekuye tasvika kuchechi murwere akanzi ngaasungirwe pamuti asungirwa pamuti ndakatoti ako havaereso kana kudii zvanzi muti uyo ndonda sei unobatsira vasiwa sekudaro ivo baba akati ndakudzokera kumba pamwe chine muzukuru achida kuenda kubasa ivo mva ndakudzokera kumba ndoenda kuonai mangwana bva tapuwa pokugara ini nemunin'ina wanguyu murwere bva tamusiya chinzi akusvike vakadzi akasungirwa pamuti ipapo tangoti rarere kuma9 takanzwa yekumunamato asi tasvika pamunamato panga pari padhuze nepamuti ipapo murwere akatanga kutaura kuti vanhu ipana pamunamati nevanhu pana pamupinde denga saka isangoti kurwara ndobva taita munamato ndobva tapedza tadzokera kunorara tisati kunamato futi 19 patanga kupfura chikiti chakapfura pamberi pomunin'ina wangu ndobva atoti chikiti chisisi ndikati muno musango hatizivi kuti chabva nekupi ndobva tangosiyana nazvo pakumatu 3 murwere akatanga kukuma semombe takati kuti murehwa kuvaita sei kukuma kudai so tangoti pamwe kurwara akuma kudai zvanzi nemamwe madzibaba vana mai budai mumisasa umu tiimbire madzibaba mavhesi ehondo vanhu takabuda ndobva taenda pamunamato pai asi hanzvadzi yangu akangokuma svungwa zvenguva diki diki tasvika ipapo takamuona asisatauri kana kudii anga akabatwa ruoko uku neuku akakotama musoro kudai so akadirwa mvura miri wakaisa wanga kwatota ndanga ndatomushira ndokuti pamba nechitima chana chiripo asi andakazoziva iye chandakanhonga takati ndiye mukomana kweko chii asisataura kana kudii saka tanamata ipapo ndirini paitikizvo zvakaitika musi wa tiri muna July zvasvika musi wa 10 June manje nimai manje saka tadaro ndobva tazobva ipapo ndobva taenda kunodzokera kumusasa nzine munorara tadzokera kunorara munin'ina kwakasvika atondibvunza kuti maona vari sei mukoma ndakati vari nani ndakasvika kutomuudza kuti ndizvandaona zvakaita chi hanzvadzi akatota plus mabato anga akaitwa anga asina movement kuratidza kuti munhu mupenyu saka tangoti garei kwakauya mamwe madzimai ndobva tisati makasati kwauya madzimai kwatanga kufonwa kumba nemuzukuru kuti mama sekuru vari sei takati sekuru varara zvavo pani mama chii chaimboitika ndakati ko chii zvikani sekuru ingaunzi vashaya wani ndakati shoko iri asani ndarinzwa kuti sekuru vashaya ndobva kwafona manzvadzi mukadzi wachobva bulawayo zvanzi tete murava variita sei ndakati hapa zvandiri kumboziva saka zvokuti munoona akafunga ndiri kumunyebera ndati chimira ndidzike kwaanga ari kuzasuku ndinoona kuti haripo here ndakasvika ipapo pamba nekombi yanga iripo asi yanga yatofamba chinhambwe ndobva ndazoshedza mamwe madzibaba mhanya netochi ndati madzibaba idzokai kuno madzibaba ndobva vadzoka ndikati ko hanzvadzi yangu yangati pamuti apa yaenda kupi ndobva ati gandirobvunza pakombi vakanonzi nemoti vari kumumba vakarara ndobva nzi adzokere zvenyu vari mumba madzibaba tavasamba vakarara asi mwoyo wangu wakaramba ushushikana ndobva ndadzokera ndobva ndasvika ndobva ndagara kudaro nguva kwabva kwauya madzimai zvanzi madzimai nevhikinika rongedzai zvinhu zvenyu ndakati ko indava zvanzi aiwa tira kunonamatira pasuo repazasi apo kunonamatira varwere vari serious ndakati ko zvinhu totakura sei ngatingosiyeka muno zvanzi aiwa kune varwere vanozouya vanorwara nepfungwa vanozokanganisa zvinhu zvenyu ndobva titi haorit saka madzimai akatakura zvinhu zvenyu achika kukombi ndobva vasati handini ndobva tasvika mukombi mwemene ndakaona hanzvadzi yangu pasisina ndakasvika ndakabata hanzvadzi ndikaona hanzvadzi yangu yaitotonhora yakaiswa gumbezi kusvika munomu asi ndakatanga kuchema vakati hanzi musacheme todzimai mafoni musacheme munhu mupenyu ndakati madzibaba mungati munhu mupenyu munhu atonhora zvanzi aiwa mupenyu ndati koinga kumba kutofuna munhu yaafa zvanzi aiwa mupenyu
Varikumba vanga vanzone. Kumba vakati vanzwa nababa. Baba vangasiya munhu ava. Alright. Saka tazofamba tafamba. Tikaona taarotopinda mutauni. Ndivati madzibaba tikuenda kuzvandi kuenda kuhospital. Kune ite zvandikuendesa munhu mumwe. Apa mamuri kuba? Tiri kumasowo ikoko. Masowo ikupi? Kunonzi kucheshumba. Mwarare muno. Side kuHet Cliff. Alright. Aikaka airport airport. Yo, konde zvamarare ndefana ndezvokumusha. Alright. Okay. Tasvika ikoko ndobva tatangoti fambe. Ndobva vazoti tati kuimwe nemunhu kumochari indava. Zvanzi tikuenda munhu atoshaya. Saka mukomana akazofona zvanzi mama ipapa maakupi. Tati tanzi kuenda kuhospital nomunhu kumochari. Zvanzi munzi moenda kumochari sei mimi munhu yafira kumba. Madi kuenda nokupolisi. Ndobva ndapa madzibaba ndakati madzibaba anzi handei nokupolisi. Vakaramba madzibaba ivavo. Ndobva yaramba achifona. Ndobva ndazoti madzibaba dairai foni. Madzibaba vakadaira foni. Zvakanzi stapuwa order nani nababa venyu ndati tiende nomunhu kupi. Nomunhu kuhospital. Mutafira munzira. Ndakati asiri izvozvo asi munhu afana kuenda kupi. Tanga taenda kupolisi. Vakaramba achita naro madzibaba kusvika tasvika kuchipatara. Ndobva wafambira mapepa mubva wadii ndobva waisa munhu muchipatara. Ndobva tatovabvunza tuko muchipatara mamukumisa mochari munhu yakatota makamudira mvura ane madhaga. Ko madi kutanga mamuchinja hembe zvakanzi ayo zvine basa rese. Kana kuti vaone doctor ainzi achaonekana 7. Saka makadhi akanga ari kumba. Zvakanzi ode chimuzomuona mangwana. Ndobva tabuda zvanzi atiende tochungura nani nababa venyu. Taenda tochungura nababa kunze kwegedhi. Baba wakasvika. Ndobva tachemedzana kuti mwana nyashaya. Asi kiti yatakanga tamboona kumasowo yeyi. Kiti yakanozunzwa musaga. Yakanoita se? Vakazunza kiti yeyi. Kiti yakanopinda pasi pekomba. Muri kupi? Tatobuda muchipatara takunze kwegedhi. Mamunayo pamakaenda kuhospital. Yanga itori moma tisatambuza kuti mune kiti mumukombi. Kiti yatamboona futi kupi kumasowo yadarika pamberi pomunin'ina wangu. Saka ndipo ndati kiti kwaenda kupi inga kiti mukuti tairasa toda kurasa kiti. Hapana kwaenda zvanzayo na baba vangu zvanzi yatienda totiza totese yatoenda. Vadaro ndobva madzibaba amva atipa saga iroranga tine kiti. Ndobva vati chirongedzera zvinhu zvenyu zvemufu. Pamba nebhasikira rangu akamudira naro mvura ranga katota. Chiisei mbegi musaga umu. Nezvimwe zvinhu zvenyu zviri kukwana isai imomo. Isina kusazivawo. Ndobva tangoiswa zvino mupi imomo. Ndobva vatenda nawo madzibaba ndobva vaenda. Muchingopihwa zvimwe zvinoenda mberi nahanzvadzi hamba. Right, hanzvadzi. Okay. Tabva ipapo takazoenda ndira bhodhi kuchipatara. Tasvika kumochari tichiona bhodhi takaona mukoma wangu akaisa maoko mumburuka. Ndekuti rakapinenurwa. Zvikava zvakatinetsa. Akugezeswa. Muzukuru wangu akasvika pedyo. Ndikati sekuru ndikuona sekuru akachekwa kumagadziko. Muzukuru uyarapa. Uyezve paakadirwa mvura akabva asvinura nemusiso wani. Iko kumochari? Iko kumochari. Tatora bhodhi patenda nayo kumusha. Tiri munzira kuenda kumusha. Driver tangati naye uye anga first time yake kudrive mutauni. Anga ingwa neconfusion. Tisiko baba tadi tatora bhodhi. Taibvisa mota mutaisa mota nemudriver akugona kudriva. Baba ndopapetera achiti bhodhi munhu afa asina basa. Akadaro ndiwo baba. Sure. Tingatotyira vapenyu uye asina basa ngainge ari imomo. Patasvika kumusha patarara zifringi day pataviga bhodhi. Taviga bhodhi takagara pasi. Tikati zvanyanya kuramba tichingofirwa. Ngatimbofamba kutondi chii postane vanhu vanosvika kuma 11 vachingofa zvisina tarikano vanongorwara nepfungwa 2 minutes onzi atofa. Saka takaona semhuri tichifamba baba ndipo vati tadita zvifamba after nyaradzo. Simudzirai ninge mutaurisa musinyadzonzwika mutaurise bamune. Taurise. Takati tadi kufamba. Padabvunza baba ndipo vati tadi kufamba after nyaradzo. Ndati takafamba after nyaradzo. Pana kuoneka zvimwe zvinhu pakati apisa tafamba. Tafamba nguva ichiripo. Chwa takafamba patenda kune mumwe munhu omwe yamuprofita. Tasvika ipapo semhuri. Muprofita akati nini akataura dambudziko takafambira. Ndakaona muri kuchema but nini handinongedzere
munhu akazviita muchanongedzera namega ipapo akatanga unamata muprofita wei tanga unamata muzukuru akabva angopoterwa nomweya wamofi patanga kurova baba avo azvibagera vachiti makandi baba vaya vachiti munhu afana basa exactly okay muzukuru uyu muzukuru yeyo makandicheka kumagadziko makatora ropa rangu makapuwa mari $300 na 2015 mutonawo muhomwe momo torerai munhu uyu mari uyu pamari iyo pane $20 yamakandipukutisa pamakandicheka itone ropa saka isusu sevanu semhuri takangoti zvakangotishamisa sinzi zvakatanga kuti papo patangoramba takanyarara muprofita waendo paanamata pata pani tone noise panapo adoti mesvokonzera maakumba chienda yamazodzoka nepedza dare asi papa tove nenoise yapamba neconfusion mhepo yakurwisana nemunangapoto wakurwisana nekunzi akauraya ari kunzi akauraya saka takatozosimba kuvata tobva tadzokera kumba tisvika kumba baba yakabva ada kuenda kumba kwavo takadzokera pamusha pakavigwa mukomapo vadaenda bakao mhepo ndobva yakira zvakare makuregerera sei mari yangu ichienda torei mari yangu kune munhu akandiurayiwa saka isusu baba takaitya mhepo ndobva yangoenda munhu akapoterwa baba ndobva abudisa wallet ndobva watambidza munhu anga akapoterwa uye achingobata wallet akabva ati mari haina kukwana yakashota sitaverenga mari iya mamune mari here muwallet macho manga mune mari mamune mari mamune $260 alright imwe 40 pakapuwa wallet abva azvi mari haina kukwana zvanzi nababa makashota mari ndobva zvandi $40 ndobva tora imwe futi mune imwe homwe ndobva tatarisa mari yeshuwa takaona pane 20 yanga ine ropa ndizvonai baba chokwadi right uyu ari kunzi baba ndiani wenyu mukoma munin'ina uyo ari kunzi baba weyu iwe akaburitsa wallet yange nemari ndiekedi maochwa aiwa it's okay tatiri kuda zita mukoma wenyu here kamunin'ina wenyu munin'ina kwamuri munin'ina alright saka makamubvunza here kuti ko mari iri ine ropa yechirudzi ndakamubvunza but anga asingadi kutaura zvinovika kuti zvinotadza kuti aingoita sokuti aingoramba kuti aiwa hapana zvakadaro pandakangomubvunza aingoramba kuti handina kana kuvanhu vese airamba ndikati kana kuvanhu vese airamba asingatauri aingoramba alright okay alright baba munindzoka yenyu muchipedzisa kurondedzera yadaro ndobva ngoenda kumba kwake muntaraunda ndobva tisiya tiri ipapo ndobva enda kumba saka pakaenda kumba akabva zvikoenda kupolisi noripota kuti ndabirwa mari yangu newallet mapurisa akauya the following day ndobva vasvika pamwe pane nhamo ivo vakanyoresa mumwe mukoma vachindianditorera mari isusu zvakaitika mapurisa paakasvika achingosvika mubheka yapoterwa zvakare mapurisa aripo yowe ikatichi tukanzwa muri kuti akatora mari asi akatora mari ndendinayo ichiri mhomwomo kana mbiwa ndisunge ndibva atoisa maoko mapurisa pangoti izvi vakatya ndibva watitaurira nei paukama hwenyu funge muchinonge wabvunza zvakafamba sei ndibva wadzokera manhero acho patakarara pane mukoma watasiya kumusha akarara pamoto naumwe baba akati kwakaya bere kumatsiri yeyo bere chairo ndakapfuura nepayadhi ndibva razodzoka rakudzokera nekwakavigwa munhu tabvapo the day takazogara pasi semhuri patenda nezvisa mambo tindu zvati kusangana nazvo tasvika kwamambo mupekabheya takaenda nemuzukuru yese mhuriwo zvakare tiri pakati pekuturira nyaya yedu kuna mambo mepekabheya yapotera zvakare chitaura kuti ndakaurayiwa nanhingi uchitaura kuna mambo mambo ndobva watipa tsamba mhepo yaiti handisi kuzozorora kasvika ndaona pakaiswa ropa rangu riri kumasowe cheshumba saka ndobva tapiwa tsamba kuti tifambe tiende kusvese kutaura mhepo zvoshuwa takaenda takatanga tasvika nepaHatfield police station chiti pamwe ngatipo security kuti tiende tinosvika pamasowe pari kutaurwa vapurisa vakati isusu hatimutemo hatipindire panyaya dzakadai zvinechekuita nechivanhu mambo ndi mambo ani ndi chief makope chief makope
Ndive kupi? Chiweshe. Ube kuchiweshe. Ehe. Tasvika kwecheshumba tichisvika pagedhi nemota takaona pane mumwe murume mukomana anga akapoteremba ndopajamba mukombi matanga tiri pasvikorova murume anga ari ipapo iye musunguruni ini zvakati ndinetsowo kuti kochi chakuitika kutakuroiro iye ndepatanga kutovhunduka kuti koini ndarowa kai ndatiko munogara kupi inini pamino ndamirirawo panapa ndapa kumazizevha ndoda kuona panapa apa nzvimbo ichina musango funga pano about 3 kilometers nemusango ndopa azongoshayika murume uyu ndipo tasvika pamasopa patasvika pane vanga varipo vaishandirwa nevanogara ipapo zvanzi panapa pasviko nebhutsu funga takangopindawo nebhutsu mhepo ndibva yakatanga kupotera zvakare ichiti ndakaurayirwa pamuti uri apa uyu ndakachekwa ini ndakasvova ropa rangu saka pane mumwe murume anga aripo ndobva anzi iwa uzive kuti ndakaurayiwa sei akanongedzerwa saka murume murwere akanga ari papa airapwa ipapo funga akashandiswawo pachiitiko ichi pasina nguva murume akabhatiza ndipo atiro panangu asi kuona panapa tatobva panapa ratakura ravigwa torai dhaga pandakavigwa apa shuwa anga ari pakatora dhaga ndipo takudzokera kumusha kuchweshe taba tasangana vakuru vemasowe panzira vari mumota isiri mumota patamira saka patakasanganawo magadhi pamasowe apa akazenga kuchera mashure vachidhimanyisa bhosi vangu vanzi vangafunira vakuru vavo kuti pana vasvika panapa vanzi vanyore mazita kana kuvatora mapictures tiri kuema manje chova tabva tasangana navo ndipo tabvunza kuti ndimonamatira pasowe recheshumba ndipo vati hongu mazoba vavo tisina hama yakashayikira chi apa tanoda kungozivawo kuti yakashayika sei dongoshokopa yakashayikira uyezve kana munhu achinge afira pamasowe yenyu munotanga kuzivisana aichengeta munhu kandi munhu ari kumba hanzi namazoba vemasowe vaya tinozivisa baba womunhu ndati ko munokuzivisa baba womunhu vari kumba sei muchisiya hanzi dzachina dzaita se dzaichengeta murwere hanzi asi tine protocol yateta pano pachechi taurisai bamune ndipo zvanzi isi tine protocol yateta pano pachechi toti ndebvo ati imimi muritenda baba wenyu vane matambudziko akawanda akakubatsirai pano pamasowe kumhuri yekwenyu kuona kuena matambudziko api akawanda vakatibatsira atisingazive pasowe rinori kudai vachifamba nesu kana timatambudziko atinawo tisemhuri hanzi aiwa tongoti mutongo atenda zvakadaro ndobva tabvapo ndibva tadzoka kumusha kubudikidza nesocial media takaonawo nhamba dzasekuru kanhengo vachinzi vanobatsira ndibva tavafonera ndibva kana muchikwanisa kuya munouya kudare kwangu ndibva titaite madirections alright ngachingoendei panyaya yamasvika ikoko makaita sei tasvika koko kwasekuru takasati tatora dambudziko redu ndovakabva vangotaura zvatafambira sati vaudza zvakava zvakatinetsowo taingoti pamwe chasvikotaura dambudziko redu ndobva vataura kuti hamuna yekukwana madiko yamakwana nababa venyu ndobva tadzoka kumusha tichitsvaka mwana baba tifunga tanditi tiri patakangoenda ikoko tatira kufonera vangu baba ava vafoni yavanga isiri kuita vanga vasipawa tadzokera nana baba kwasekuru sekuru ndobva vataura zvadambudziko ravakataura kuti ndaona tiri ko takabva tienda nemuzukuru mhepo ibva yabuda futi tiri mudare rasekuru vari paripota pasekuru tichauti ndakaurayiwa chichi so sekuru bva ngotora zita rechi remunhu akauraya anhu vababa watora nezita ari zita first name yavo alright ivo sekuru kanengo zvakanzi munhu anzi ninga ari kupi tikati asumbuza kuti ari kupi handikosei musi kuziva tikati taimbofamba navo pamapesa bhadhi yezvinezvi hatichafamba navo nekuti takamboenda pakati vandobva vangozongopomukawo anziwo manje todachi varipo ati manje todini sekuru havasi kukwanisa kupinda matiri panza zvinetse chiendai mota sei mota namambo wokusungirai munhu moya naye ari maoko amambo shuwa takaenda tikata sekudaro baba vakashidzwa mambo vakata sei vakaenda pamba pamambo sekuru kanengo ndobva vatumira kombi yavo kuti vatitakurese mhoti tuende kudai tanzi namambo baba vachipindai nemhuri yenyu muende munobatsirwa chi kwavari kubatsirwa baba vandobva vati ini handikwanisi kupinda mukombi ndine kombi yangu yandinayo kombi yangu akasiya pakunzwa nzvimbo pachikoro tikatendadhaivha nekombi tasvika panzvimbo ana baba masvikondimirira alright ngatichienda ichi chakazoitika maungana mese semhuri takuitira nguva yedu alright
taungana nemhuri apa pababa vakazoti nzvenga sati taungana semhuri wakati kutera kusina vanazokwanisa kuzotera padzimafoni padzokera kuna sekuru sekuru abva ati zvinete chisanene kana atadza kunzwa ini chaita zvandichaita achaya ega shuwa akazoya ega muntaraunda akauya ega sei takazongofunwa namambo vachiti munhu wataita akadzoka chikwamuri chiuyai kumba kwangu mudasi muende naye kwasekuru ndobva taenda kuba kuti muna shuwa aripo taenda kwasekuru vanzi nasekuru ko waimbonzvenga sei kufamba nemhuri yako ndobva wati kwanziko iwewe wakaenda kun'anga yawakaenda wakaedza kuita kuti undivhare inini kana ndasvika mudare rako kumusha kwenyu unenge wakachena sekuru ndobva wati wakaenda kun'anga yakati wakabhadhira mari yakati zveshuwa baba wakabvuma vabvuma kudaro ndebva wabvunzwa ndiko unokubhadhira sei mari chiri kubatsira mahara uchitiza vanhu ada kuti hama dzako dzikubatsire mahara ndichikubatsira mahara kuda kubhadhira mari uku saka vakabvuma baba vakuti pane zvavakaita hongu vakamboramba ndobvanzi madzibaba kuti tibatsirane bvuma ndo vekumasowe ndo muridzi wemasowe ndo vari kunzi ndo vane ropa pamasuwa apa ndo pavanosangana machechi akasiyana siyana iye wane ravo rawane naro kusection kwavo saka nevamwe vanozosangana pamasuwa ipapo ndifunga pane panasiya kumashure muchasati asvika apo inenge padzokerera itaini handitika tiri papo takaungana kumusha kwavazoya varume vatatu tabva kwamambo vachitatumwa tabva kwapurezidendi takati kuti makarowa munhu kuti kanoizvi kunoko takati makazonokwa nani uye zvitoni maidhenyo kwapurezidendi aiwa tisatauri zita remukuru wenyika tisabatanze nezvisina basa ndobva hatichakwanisa kuona nemaidhi aya ndobva tavatobva taenda kupolisi ivo vanhu vacho ndobva watova mastatement ndobva wabvunzwa nepolisi wakabvunzwa wabvaonekwa kuti vanhu vanga vatumwa nani nababa avo vaitonyepa saka baba ava ndoda kunzwa vakazobvuma here baba vakazobvuma mudare masekuru konya yeropa itaura nyaya yeropa havanotora kuti tiri kupi but wakati zveshuwa ini ndini ndakaita izvinhu izvi vabvuma kwasekuru tazoenda futi kumucha inobatsirwa vakazobvuma futi pamberi pamambo padare ramambo kuna mambo vakatobvuma kuti wakazviitirei handi ndinongorwadziwa ndichiona munhu achifamba saka zvadaro mambo ndobva wati ndichakutonga mudare rangu nezvawakaita izvi kubvuma kwavari kuvhuma rubvuma ndakauraya munhu vakubvuma kuti ndakauraya munhu alright saka yakaripotwa here kupolisi because iye amedha nyaya iri kupolisi sofa zvoti mapurisa akatomboya kumusha vakatarisa pakavigwa munhu vakati tikuda date certificate remufi netsamba yachief netsamba yababa womufi zvosabhimirwa kuHatfield police station tokwanisa kuti mapepa kuti wafukunire bhodhi tione zveshuwa zvekutaura bhodhi yakuda kufukunurwa saka nhasi tatoendesa death certificate mapepa ese achinatodiwa right padeath certificate hanzi cause of death che munhu anotwa postmortem saka tiri kuzati akafanei padeath certificate pakanyorwa nzi chapana padeath certificate kandi hamuna mbotarisa ini hasina zvekureta kusvikoita mapepa atazvikuretwa nemukadzi womufi ndiye azoenda ndisabomita kupolisi saka ndaunge ndariakanzi chii saka pari zvino baba ava vari kupi baba ava takanga tinavo nezuro tichitodya nyama yakatipa mombe yakatipa takatodya navo nezuro kwavasi kusungwa sei sofa nyaya iri kutwa mainvestigations nepolisi neiri maoko mamambo zvakare kana muchiti muri kudya nyama yavakauraya mombe vakadzina sekuru nezvawakaita izvo zvindokabvuma mhosva yakuti uregerero nehama dzako nasekuru kanengo imbopo hama dzako mombe mutara nyaya dzechimushekererana vachimbodyiwo nyama asi kumanikidza kana uchiri kuda asi ane mari here mune ane upfumi ari zviri nani awa nemombe anadzo saka makatourayirwa mombe mukadya takatoura mombe takadya nezuro tete sho makatodyawo muchifara hakwanga zviri kufara takatosvikana but taingoda ngomurwadziso semarwadzi dzakatiita kuti hatingarambe mombe yatipa mbozi zviri kutirwadza nasitete
sati ndongoti wo kulekwa akaita mufuyu akaolewa ndifo amai ni vana bosi uchakwanisa kuenda kuchikoro vana nekuda kuti munhu ayo vaendesa kuchikoro saka zvekuti tibatana nasi. Alright. So pari zvino nyaya iri mumaoko mapurisa vari kuita ma-investigations avo. Exactly. Alright. Okay. Saka muzukuru pane zvaanoziva here muzukuru pane zvese zviri kuitika muzukuru? Anenge havatauri anotaura ke dzungu zvimbombato ndototyisa. saka sure. tichiri mupapo yese kuri havasitapedza kuita basa ravo semusha vachiri kutibatsira kuti chenesero musha. Aiwa but uyu munhu ari kufanira kusunguka ya womati nyaya iri mumaoko masabhu mamambo nekumapurisa nemapurisa. Saka mapurisa ari kuti isi tozova neumboka achinge tafukunira bhodhi bosi iyi mhepo yekutaura funga nebasa redu hatitere mhepo havatevere mhepo vanenge vachida evidence inobatika. Exactly. Saka funga zvichazobuda kana achinge vaita kwaitwa ningikini bhodhi yafukunurwa kuchinoitwa postmortem. Exactly. Nekuona kuti asi pari kunzi akachekwa kumagaro pakachekeka. Ya akaona ndiye muzukuru nevamwe vangu varipo vazukuru muzukuru wacho zvasiri kutaura nekuti hanzi apa pamba pakazvimba futi pamutsipa. Saka isusu takazonoshuwa mari yainzi yakaputswa ropa takaiona ine ropa $20. Saka zviroti zveshuwa munhu akachekwa ndo zvatipoti tisvike pano. Saka panyaya yemari ine ropa vasekuru ava ndo vakataura kuti patori nemari ine ropa. Imhepo seti yaona mari chisati tatomboitora mbomwe maena yakatotaura kuti pamari pane imwe mari ine ropa. Pa$300 zvakapiwa pane mari ine ropa. Saka yazobuda mari zveshuwa takaitarisa takaona ine ropa. Yeah, pakaipa. Right, baba, pane zvese zvaitika izvi zvese zviri kuitika izvi munhu ari kupomerwa unzi ndiye akaita izvozvo munin'ina kwamuri handiti? Handingati ari kupomerwa, iye muridzi ari kutobvuma yega kuti mati akabvuma kwasekuru achibvunzwa namambo Makope. Akabvuma zvese akamboda kumbotanga kuti kuda kumbotoramba asi akazobvuma zvose zvaakaita pakuparadza kwaakaita mwana. Akarondedzera kuti akamuparadza sei? Akarondedzera here akataura here kuti akarondedzera achibvunzwa namambo pamusha pamambo Makope. Alright. Okay. Right. Imimika ndofunga senyaya iri kunzi mumaoko emapurisa. Chirege tichimirira kuti tizonzwa kuti mapurisa ma-investigations avo zvichafamba sei zviri kutaurika izvi ndizvo here handiti? Saka imimi kwasekuru muri kuramba muchienda muchibatsirwa? Tiri kuenda tichibatsirwa sekuru vakagara vachingotibatsira kubva pakutanga kusvika nanhasi vari kungotibatsira mahara. Apa iko zvino muri kubatsirwa chii? Iko zvino like chamuri kunyanyobatsirwa at the moment chii? Hatinyanya kubatsirwa apa, tiri kubatsirwa nokufamba kufambisa dambudziko redu tichipiwa transport toendawo kuti tichienda kuti dambudziko redu rikwanisike kufamba. Alright. Okay. Alright. Imimika chirega titore mukana unoku kutendai nekuya kwamaita pachirongwa. Nyaya taiona, it's unfortunate mukomana ndakwanisa kutaura naye. Takaona saka mhepo yacho iri kungoramba yakabata here because kubva pamauya pese pandaidza kutaura nei angachiita kunga zvakuwe. Ya mhepo inombobata ichimboenda. Tichada kutaura nenyaya dzachinedzo ndaona pandanda kuvhunza kuti iwe saka wotaura kuti chakati ndotozoona kuti iwe saka nhasi asati ane rugare kumba nokuti hazitiyaenda
anytime inotongouya chete inotongouya handatoona kapanze pareception amba kuti yoyo zvinenge kutishungurudza kuti hamene zvichaperawo sei tichachema kuna sekuru kuti vatibatsire kuti mhepo idzeke bhozi iri kuti kana asina kuona pane ropa rangu handisiri kuzorora nyaya iripo ndekuti ndikuda ropa rangu kuda ropa rangu ko iye akabvuma kuti hongu ndindi akaita haro haasi kutaura ropa akaisa ropa asi toda kuti akaisa kupa yangoti hongu ndini ndakaita chitiko ichi ndakauraya mwana akambotanga achimboramba patakazobvuma chokwadi saka sekuru pamabvunza kuti vachikubatsira nei pavakaya kumusha afunga vakazobatawo nevamwe vakauya kumusha kwenyu pane vakazobatawo vakashereketowa nechekuitawo nedzimwe nyaya dzisiri dzemukomana uyu saka vaiti ndichazoya ndozonyatsopedzisa kuti basa saka ndo zvavachiri kutibatsira nazvo nekuzotaura kuti mhepo itaure kuti chii chingaitwe kuti iende. Right. Baba Sabhuku nemhuri yenyu toda kungokutendai nekuya kwamaita nekurondedzera zvakanaka kwamaita nyaya yese vasikana toda kungotenda tichiti tine urombo nezvakaitika anditika tikungoona kuti munhu azopoterwa zvikazodai achitaura saka chitori chishamiso kuti zvimwe zvezviri kutaura zvinhu zvamuri kutaura chokwadi zvinhu zviri kutobatika zviri kuitika nditi alright aiwa tatenda nekuya kwamaita muchina kutendaiwo nemi kuti tambiriwo kwamaitawo anditika alright aiwa tichazongoramba tichikutsvagai tichinzwa kuti saka mapurisa apapi zvazodini uyezve namambo ndapiwa nhamba dzamambo its unfortunate and hadzisi kukwanisa kuita through kuti tinge chitaura nako tichinzwa kuti zvakamira sei especially panyaya yekuti kana munhu ari kubvuma ndindi akadaro arifanira kunge achisungwa but then sekutaura kwamaita kuti mapurisa ari kuda kuti ambobata zvinobatika kuti vaone kubata munhu nemozvo anditi tinotendawo alright okay aiwa tatenda maita yenyu thank you right muzukuru bye asa hasi kutaura kana zvakadai so hachaure cheche asanotaura zvacho anyango mhepo yakabata ndoti akutsanangura anotsanangura dzimwe dzimwe anoti kutsanangura zvese ko right ndaona right muzukuru imbo yatinzwa zita rako unonzani shamani zita rako unonzani hazvisi kuita saka kutongogara kadai anonguva zvinonguva zvinoita sekutsanangura watiri kuita kumanje makatanga kutsanangura nawo iyoyo mukangotanga kasi mukataura dzimwe nyaya hapana problemauti yega ndaona pareception pese pandeedza kutotaura naye hei nyangwe dzimwe nguva ari yega ndimusinotaura zvini nawo iyoyo zvangobata anogona kutonga zvinhu zvatobata zoti ati afunga ati ane mwedzi watokwana takangogara nzvimbo wani iyo bva muso wakafa munhu 1 full month ipapo takangofira munhu ipapo takangoungana pakaipa alright tinotenda nekuuya kwamaita nditika alright okay so ndonyaya tange tiinayo nasunoyo muchirongwa chedu apo tichiti isusu zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa muri yauya ndofunga vakawanda taona mavideo clips emukomana iyi nhasi ndabva ndamuona pano regai tinyatsonzwisa bada hapana pandambo chibuda yenyu hapana pandambokwanisa kuti ndiite sei ndinge ndichitaura naye anyway kune avo vane matambudziko ane chekuita nezvechivano ane zvinovanetsa hanzi sunungukai kubata sekuru kanengo vanobatika pa 0772 965 955 0772 965 955 kana pa 0776 069 409 nyaya tiri kubva kutaura mukaenda pafacebook page ravo munonoona zvese zvaiitika vachienda kumusha kwacho vachibata mabasa akasiyana siyana pane zvese zvachiitika sekuru kanengo vari kuwanikwawo zvekare pa2079 Bannockburn Road, Mount Pleasant, kuna Nyuma Zoe Road, pedyo nepolice station. Namba dzavo zvekare 0772 965 955 ne 0776 069
Right, ve-Great Enlargement Earth Movers vanoti tiri nyanzvi pakudzidzisa kuoperata ma-earth moving machines. Ukabhadhara muchina mumwe chete tinokupa imwe miviri mahara, food pamwe chete kane accommodation. Saka hanzi zvese zviripo ipapo. Hanzi tibatei pa 0782 611 448 0782 611 488 kana pa 0786 720 738 0786 720 738 kana pa 0771 967 735 0771 937 765. Ve-Tollgate Motor Spares vanosupply ma-engine spares, ma-engines, ma-suspensions pamwe chete nema-service kits nema-accessories. Vanoti ivo tine in stock zvinhu zvemota dzinotevera ma-Honda Fit, Honda Aria, ma-X-Trail, ma-Ranex, ma-Bubble, ma-Belta, ma-Probox, ma-Vitz, ma-Revo, ma-Noah nedzimwe mota dzakawanda dzakasiyana-siyana. Hanzi zvoni tiri kubatika panumber 30 Kaguvi Street, uyezve panumber 2 Robert Mugabe Road muguta reHarare umu, anditika mutaundi chaimo. Tirimo muHarare kuGazaland kuBuhighfields uko pa 8633 Old Jairus Jiri Complex kuri kuGazaland ikoko, anditika tichiwanikawo zvakare pa shop number 4 Corner Akram and Idim Nangagwa Street kuKweru, tiri pa shop number 5 Nyamunda Building 4th Street kuKwekwe. Tane shopu itsva irimo muChegutu. Svikai pa new shop yedu iri pa Z&Zem Complex pa number 2 pari pa stand number 579 Station Street muChegutu. Namba dzedu 0786 852 151 0786 852 151. Tiripo pa ma social media platforms ese e-Tollgate Motor Spares. Ma-civil servants sunungukai kutibata, tinokupa chikwerete chamunobhadhara over 36 months, which is makore matatu anditika. Kozoti vasiri ma-civil servants mukauyawo muri chikwata chabva kukambani imwe chete makabatana, mukauya muri minimum group yevanhu vatatu, munokwanisa kawo zvekare kuti tikupeiwo chikwerete. Namba dzedu 0786 852 151 0786 852 151. Tollgate Motor Spares, the genuine parts place. Nyaya dzatataura munomu dzinotyisa idzika zvima zvidi kuti usiku chibva pano uchienda kumba kusvika pamba payadhi pasina kana light zvakuda ma-flood lights izvi. Can you imagine rubva kubuda mustudio urunzwa nyaya dzinotyisa apo bva kuona munhu ari kuti yei apo rusvika pamba hapana kana light. Zvino toita sei kuVox Solar Energy? Aiwa, hachizoite, unofanira kupindawo mune chaedzawo as well. Anditika? Yes. All right, makadiko mukomatirirai CEO from Vox Solar Energy. Yes, munofara tete. Tiri right hedu zviri sei? Hatingomapusha masola nemabozi waya tete. Anditika? Yes. Right, chingoti gaga zvakamira sei? Kuna vatanga kuti ziva nhasi history of Vox. Vox is made up of 3 departments. The first department is supply and installation of my solar system products to Kutara for both domestic as well as for commercial purposes. We also have our second department, supply and fix of tubing and wiring material, particularly conduit pipes, my house wire, ranging from 1.5 millimeter up to 16 millimeter. As Vox Solar Energy, we are also into bore services, particularly chita mabore siting, tishishandisa machine manje kana chinge tapedza kuitira mabore siting tochikucherera kana tapedza kuchera tunoisa mapambu anoshanda zvekare kumagetsi uye achishanda pamasola. Tine zvakare water tank anorange from 1000 up to 10,000 liter water tank. Tine atinoti tailor made packages tete yekuti anoenderana nemapower needs emunhu. Anotangira from our primary package yekuti kana munhu achida kuita TV 6 lights decoder nekuchaja mafoni ndo package yaanotora iyoyo. Inoita iyo 600 supply and installation. We also have another bigger package yatinoti 1.5 kVA package
inenge yakuita iyo 1.2 supply and installation. Iyi inenge yakukwanisa kuti munhu asumudze firiji yake, matv, malights, nekuchaja mafoni, nekuaina zvekare, especially uchishandisa atinoti masolar iron. And masolar iron aya tinawo zvekare kuno Vox, and anoita just $20 only. Then tine atinoti huri yadzo, which is our 5 kVA package. With this 5 kVA package unenge wakukwanisa kuita ma CCTV, magate motor, mafiriji mairi, washing machine inenge yakukwanisa kusumuka ipapo. And tichiri pa promotion yedu iya yatakabvira mwedzi wapfuura tichipusha tichinayo ye 8% cash discount on all of our packages nema products tete. Anditika. Yes. All right. Pamabhoho munosvika chero. Yes, we cover the whole of Zimbabwe. Pana tikwatisingashike ungave kwauzumba, Mutare, kwese tinosvika kubvira pasighting pachona patiri kutaura tichishandisa yatinoti ground profiling machine, which pick the best point within the given area. Pick up the best point yoti pa pictorial view ye point yedu. Pa pictorial view tenge chiona zvekare yatinoti ground structure, techiona ma streams patiri expecta kubata mvura, nekuziva zvekare yatinoti the minimum recommended bore depth yatinozoshandisa kana tinge takuda kuchera tete. Saka kureva kuti pasina zvokuti water table mazano irilo atikwanise kuita zvemabhohoro imimi ne modern equipment yamuinayo kusisina izvozvo. Yes, anytime. Yes, anytime tinenge tichingochera, anytime tinenge tichingosaita tete. Right, mukomatererai vanhu vakubvunza nhamba Vox Solar Energy munobatika kupi manumbers edu musati maini. Isusu kana muchida ku-understand more about us, munokwanisa tishanyira pa Facebook page yedu, which is Vox ina VOCX, that is Vox Solar Energy. You'll be able to see my packages atachitaura nezvawo, nema services atino offer, nema testimony anopiwa nema clients. Then if you want to contact us, you can contact us on our Econet number, which is 0779 222 22 then 8 kwekupedzisira. That is 0779 2 5 then 8 kwekupedzisira. Or you can visit our branch at tinowanika mutown pakuna pa Harare Street na Albion, ndo pamunotiwana. Ende mukauya ku Vox, we understand kuti zvinhu zvakauma. We also offer my payment terms where you can pay a deposit, then you provide your product, the balance you pay as you enjoy the service state. Anditika. Right, thank you so much for coming through, Mr. Terry Rai, our CEO from Vox Solar Energy. Thank you, Church. All right. Kwa muno wamari ndafunga kuti muchangu pindira mu studio mobva mangu huya apa hana enge ri mukano wa baba you know, I attempted several times to talk to that guy. Okay. Vachiri panze pa reception munonyatsotaura muri kutaura kudai munoona kutaura nevamwe, but the moment yaunongoda kungosimudza issue anokutarisa zvozvo kunyatsoona kuti face yachinja ende achita kunge kakudzova like ene memusingachatauri naye apa ini mai I was like asi kuacta here asi unozonyatsoona kuti pana apa no face yachinja. Those things are real. Tusangana nazvo every time pamaservices edu atiri kuita. Those things are real. Witchcraft is real. Ndopa tichiudza vanhu kazhinji mukaona tichiti vanhu uyai kuchechi mubatsirwa hakusi kuti tikuda vanhu, but it's because we know mafamilies vanhu ari kusangana nezvo zvakaoma. Imagine muchigara nemwana akadai pamba upenyu hwake hwese watokanganisika. Like now they are saying it's been a month vakangoungana achita zvari kuita. Right, can you imagine saka achaenda sekubasa kana ane mhuri, what is happening now? You know, so yeah. it's very sad, but we thank God kuti we also have an opportunity nenyaya dzakadai pa vanhu vari kuuya kuchechi kumasesi edu. On Thursday tete kune nyaya dzakadai dai dzadziriko and dzaivhundutsa. Unoona vanhu vakamira pamacheva vachiti munhu mupenyu here, what is happening to this person? There is this lady tete akauya ane ronda ranga riri pasikarudzi yake, but ranga rakakura ronda iroro. Number two, ndobva munhu wamwari vati mungaenda ini kuchipatara, ndobva vati takaenda zvechokwadi madoctor. Alright, vana vakataura here kana zvakaonekwa kuti it was prophetic. Alright. Munhu akangogara zvikanzi makagara zvenyimi, but there is a problem that you are facing. But nekunyara munhu angonasakwanisa kutaura zvake pamicrophone, but munhu wamwari akati kutoti ndikubatsirei, let me help you. Ndokuchitanga kuteta kuti ironda harina kukonzerwa nechimwe chinhu,
kune chikwambo chemumusha menyu chakarara nemi chikasiya chaisa ronda iroro. And the ronda iroro is growing by munhu ane about 5 years ana ronda iroro achisika medical medical health but zvisiri kubatika until the men of God vatozoti no nyaya yenyu ina nababa vakadai kutorina nababa vakatofa nokuchikorwa zvigunwe nezvikwambo ichocho chemumusha. Munhu waMwari kwakutozonamatira kwakubatsira kwakuvaitira munamato. And thank God that I think the past 2 days she has been communicating with us. She's seeing changes. And she was happy because makandibatsira singaiti I don't know. Now I can sleep. Now I can do whatever that I want to do. So we are having those services ku State Lottery every Thursday. This Thursday Territorial. And we thank God people are coming tete. You know town but the venue is pegged. People are coming. Why are people coming? It's because they are seeing results. Because we have got a group to share even my testimony. There is a guy akauya ari pa drip tete. Ari pa drip. Anoonekwa kuti mune anonzi mastonze. I don't know what mudumbu make. Thank God. Do you know on Sunday tete akauya Thursday akanamatiro. Sunday akatoya nemapepa ake eku discharge. Vanachiremba vatadza kunotisa kuti zvinhu zvataiona zviri papi hamusisina chinhu. Okay, so that was on Sunday. That was on Thursday. Angauya Thursday. So tingotaura kuti within 4 days munhu achizodzokera papa ane testimony. All right. Okay. So we are talking of Mercy World Mount Gilead Church inotungamirwa naProphet Elijah. Muri kuti Thursday muchazenge muri ku State Lottery Hall ndokuchazenge kunechi kuchazenge kuine service, and then every Sunday tiri pa showground and it convergence hall. Right. Mataura nyanzi ma WhatsApp group toziva ma groups mazuvana. I mean, this is the way you communicate nevanhu these days. Vamwe vachisharewo vachiita sei asi munhu wese wamunokwanisa kuti munge muchizocommunicate naye vari kuda kuti vange vachipinda magroups kana kuti vachicommunicatewo nemi vari kuda kubatsirwa. And do you also do online services these days? This is very, very common. Yeah, for our international visitors also arikunze vanoteerera chirongwa chenyu anofollowa. The men of God said is opening a platform for them. We are going to have my Zoom conference meeting that we are going to do. We are going to do my live service. So what you are just supposed to do is go on our Facebook page, like page rakanzi Prophet Elijah. Pane zvese zvandiri kutaura izvi muchazviona zviripo, my testimony, my healing, my prophecies, everything is there. On Thursday, tiripa State Lottery on 5 p.m. Make sure you are there. But kana uchida kupinda ma WhatsApp groups edu, please call us on 0780 or WhatsApp us 0780 413 472 0780 413 472. Make sure to watisira WhatsApp message. We are going to send you the link. You are going to join. You are going to see my testimony. So you are there. You are listening to me. Maybe you have lost hope. Akasangana nemunhu waMwari matambudziko awo akapera. So you don't have to lose hope. You just have to take your phone, WhatsApp us. Mwari wokumusoro kudenga anotiitira zvakanaka tete. Right, that number once again 0780 413 472 0780 413 472. Mo batanaka na Apostle Peter kubvaka ku Mercy World Mount Gilead Church inotungamirwa na Prophet Elijah. Thank you so much for coming through. Thank you. See you on Thursday. I want to know tender my